Kusangana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti one day chihure chiri kuwanda. Vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo, imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo, zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye. Zvichireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no kutaura kuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Tinoona kuti vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarudza wako hako mumwe chete. Kana murume wada vaviri zvinoitika, asi pano kuti nzwisisi. Zvakafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro. Zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo, titeedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwisise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura, but tinotsvaka kuti mhosva iri papi zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti togona kutumira zvikonzi, totarisa panhu pacho kene. Gondo rikashaya katiyo rinotora chi? Marara. Mazvinzi? Saka hazvinoshaya zvedu marara tinoita sei? Tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni. Kumzai. Nyaya yangu iri kutangira panyaya yekuti pakugara kwandaita madzimai angu akabuda pamwe. Vabuda vachidzoka kwavakabva, vafunga ndakavabvunza kuti manga maenda kuti. Vakati zvakatanga rini zvokundibvunza kuti manga maenda kuti. Handina kuita dambudziko navo. Madzimai angu vapamba, vakatanga kushandisa foni yavo, zvandanga ndisisa kugutsikane nazvo. Zvakandipa kuti zuva rinoteera ndizoongorora kuti vari kushandisa sei foni yavo. Vari mukushandisa foni yavo, vafunga ndakaona audio yanga ine nhamba dzandikagona kubata kuti nhamba idzi dzakamira sei. Ndobva ndabvunza madzimai angu kuti nhamba idzi ndedzani, dzine audio, yanga iri audio yekufonerana. Nhamba idzi ndedzani, nguva iyo madzimai angu ndonguva yavakaita vadhirita audio yeyi. Vadhirita audio ina zvinondigutsa. Ndakabva ndati tora foni yavo, ndikati kandimbogara nayo foni. Anga ari manheru. Kwaedza kusenda kamuka ndikaswera nefoni. Ndobva kwapinda message yaibva kune nhamba dzimwe chete dzandikanga ndaona dzichidhitwa paaudio. Message yakapinda yanga yakanzi yes clear, zviri sei baby. Message iyo yakapinda zvokumasikati. Ndobva ndaedza kuda kuti ndidaire. Ndobva ndazoisira imwe message yanga yakuopoza zvimwe chete zvambotaurwa zvezvi. Yanga yakanzi riri sei basa nehama dzese ndinogara kubhindura, ndoshanda muNHRC. Ndodawo kuti uite shamwari yangu. Ndine 22 years. Ndobva ndatarisa nhamba dzidzi ndikuona isemu nhamba. Panda requesta paiko cash pandaona dzandibudisa Lloyd chakati.
ndobva ndasimuka ndikaenda kuna natete vedu vangu nevemudzimai nenyaya yangu. Ndaenda ikoko vakanditi no chienda uchiudza sano wako anovatezvera wangu inini hanzvadzi yamadzimai yangu. Ndakavatsanangurira vakati watsano nyaya yenyu yakuda vanhu vaviri vapi vachinge vachizvipindurira mimi moita way forward nenyaya yenyu mugone kunzwa chokwadi chiri apa. Ndakaenda ndobva ndakwira dare kwasabhuku ndakwira dare nyaya ndobva yataurwa nyaya. Nofunga Lloyd Shakati akaderana nemeseji yake yakasenda akatenderana nayo. Akwira achiti kudi Chikomba chomba pamusoro changamire nini ndinoramba handisi chikomba chokumukadzi wake, handizvizivi, handambobvira ndadana nemukadzi wake. washinzwa arikuramba zveshe ndikupokana nazvo zvava kupindura. Maminitsi akabva kuvillage ndinawo. ndokora uverenga pakati nokuti musonyanya ndozvakutotakaaoza kuti mberi zvakamira sei. Chiverengere chinzwe Misheni Mutondo namba yake mugari umotonokupa village panyaya yake nazvakata ewo maererano nemukadzi waMisheni Mutondo. Misheni Mutondo akabata meseji mufoni yemukadzi wake ichibva kuna vaEwo Zvakata ichitaura zvirudo. Akaveruwa Zvakata akabvumirana nekutaura nekunyora meseji nekumukadzi waMutondo anonzi zvakwana. Anzi wakabvumirana nekunyora meseji washinzwa. Mukutaura kwatikaita mune mameseji aiteerana nekuteera, tingati achitsinhana nekutsinhana. Saka pokuti ndakanyora handina kuparana, asi kwazvakatangira ini ndakakumbira ndakati foni yangu haina moto. Dai yanga ine moto dai ndakurondedzera kwazvakatangira nemameseji ndakuratidza. Asi wainyora meseji anga ashamwari yakarasika meseji. Zvaiva zvokurasika meseji nokuti taitotaura tisikatozivani, asi uyu ndiye aitodiziva nokuti kuseni ndakanga ndafona kunhamba dzokuti. Unogara kupi? Pachidembo. Unoziva kuti meseji inofanira kurasika ichienda kuGuruwani. Unoziva kuti meseji inofanira kurasika ichienda kana kuti kuShamva. But ukatarisa iwe kana uchigara Machidembo, uyo achigara Machoda kufa, meseji ingarasike padhuze ipapo. Alright, meseji bokuda panzi. Nefunga zvakaitika Changamire. Nefunga nemurume wangu tanga tisinganzwana nemumba. Pakusanzwana paye murume wangu airambira foni yake. Zvokuti ndainzoti andina kutaura naye. Nefunga ndairongedza hembe. Ndabva ndaona kapepa kangaisa muhembe dzemurume wangu. Ndakati asi idzo nhamba dzakavigwa idzi, asi ndidzo nhamba here dzemunhu ari murugara chinetsana nemurume wangu panapa. Nefunga ndakatora nhamba idzodzo ndabva ndafona. Ndafona ndakanzwa nge voice remukadzi. Ndabva ndabvunza kuti ndiani uyu. Zvakanzi totobvunza mimi ndimafona. Ndandisina tarisiro kuti koi chaenda mufoni yababa. Wabva wabvunza kuti totobvunza mimi kuti nokuti ndimafona. Ndabva ndanzwa kuti voice ndreshinje murume nefunga vana kwabva varovana papaita noise. Ndabva ndakata foni yangu. Ndakata foni yangu ndakabva ndanyora message yekuti sorry zvenyu ndakanganisa nhamba kuti ni Clement. Ndanyora kudanda ndasiya foni yangu nefunga varume wangu akabva vatora foni yangu inini. Vaitora foni yangu funga vakabvisa line. Ndakati inini hapana chinondinetsa. Foni regai vatore kana vaine zvavari kutsvaga vandise vanozviwana. Nefunga ndakazoshamisika ndichishedzwa kwachinoda kufa kunzi zvoni mune mameseji apinda enhamba dzababa ichinzi yes baby Clay. Ndingangoti naizvozvo ndozvakaitika. Alright, ndambobvunza. Wakarohwa? Netu. Kana munhu wati sorry, unoti sorry uchindodzana. Ndinoti sorry ndinonzi mai Mutondo. Nefunga ipapo zvakanaka kufunga ndakangoti munhu ndakamudza zita rangu anokasika kuziva kuti munhu ndinhingi. Yomaitikira akaita nyaya asi baba kuti ndinodanana nawo kana kuti vakambondikonza handidi kunyepa ipapo Changamire. Baba waitori mistake yakaitika kwavari ndaitotsvagawo zvandaitsvaga maererano nekuti ase nekusagara zvakanaka kwataita.
sei murume akazasitaini wakamutosa implement here zvakabva zvapera ndizvo saka nozisere murume kuti implement here baba vazvizive asi vakaona message ichiti ndisori zvenyu ndini Clementia munhu inini baba havana kumuziva munhu wacho vakabva vanyarara ndisingazive baba kunyarara kwavakaita vari kunzi vakaisa mameseji palaini rangu ino vachiti hesi bebi vaisa mameseji vachiti hesi bebi nefunga varume wangu wakaenda kudare zvanti havana kudzoka bheki kwandiri kundibvunza tiona chi foni yakatorwa nemurume wangu ndiyanazvo kusvika pari nhasi kubva pakaitika nyaya idzodzo ukabva kuturo rwemachirema ndakabva kwachiwara vireji rekwazengereni saka zara nyika wakatanga kumuziva gore ripi azara nyika ndilongogara ndichizoti aya maraina ndeyekwazara nyika asi baba kuti nditi vakandikonzawo kana kuti ndine nyaya nawo handitoziva ndakapedzera kuvaona kupi vachita nezvei kuti ndizovaona kudai komana iri kupini mameseji iwe unonzani apa ndazvinzwa aisenda meseji ndiya ukambosendawo meseji takaita kuti ndisende nokuti ivo ndovakangowataka yavo ndoyakatanga kuuya kwandiri inini ndakapindura iwo ndobva wapindura uchiti kudii ndakutotsvakurira ndobva wapindura uchiti kudii ndakapindura ndichiti sezvo zita ndakange ndarinzwa munhu wamuziva handina kumuziva zita ndarinzwa munhu handimuzive saka ndakaenda kuda kutsvaka kuti iye munhu zvaambondiita pakutanga nenguva dzinoti minute to 7 paandifonera akazoisa meseji zvaambondiita munhu amboriani iwe ndobva watokudii meseji yakabva kuno uyu kufoni iyi ndo yandikange ndopindura ndaona munhu uyu asi zvaataura paipai zvandibvungura musikana here ati ndonzi musikana Clementia musikana here akaroorwa here kokutaura kwomazwi kokunge kuzvihera kwokudai adzimai angu izvozvizvi zvavazvinzwa pagomba pavari kupisa marara vanogona kuvhungudza kuti ndinodanana nemunhu uyu saka iye munhu iye ndiani oright kuti ndichitsvaga kuti o ndiani rega ndichiti hesi kireni kuti zita ndariona apa ndo zvakapa kuendera mberi takupindurana ndakuendera mberi kupindurana navo mushure mekuona meseji ndakapindura kuti bhoo zvangu handina zvimwe zvandikapindura kumberi ndobva wazochinja statement makatarisa pane imwe iri pazasi pacho ikanzi hanzi dziri sei hama dzese kudidiso ndogara kupindura ndoshanda muenemy chadzi kundodauka kuti uite shamwari yangu nefone number semiyo panguva imwe chete yandabvaonawo ndakuedza kutepa kuti achataura zvimwe zvipi kumberi after pakuti hesi clear 0773 ndezako 19 10 right dai wangu uri unozviona sei maitira zvei kwakava kukanganisana kwemameseji mukurasika kwemashoko mushure munge ivo vatanga kundifonera nhorondo yacho zvangu hasati ndatsanangura nafunga zvisati ndazvinzwisa zvese ndiri kubvunza kuti unozvinzwawo sei zvakaita mukadzi wako ndakatombedza kumuti sori tiri kudarika achinoda kufa shamwari mameseji akarasika sori ndakamuti sori mukomana tiri kudarika achoda kufa ndikudzi kana ndichitonga vanhu ndinoma ndinotika tichikubata pano mhosva waneyanda kutanga ndakupa
uchitaura ukagara ipapo unozvavataura vanhu vese vazvinzwa saka vanozoti zvarere havanozoti pano pandataura newe ndichitaura newe ndobvo wati uyu sei mambozvidzwa kuti ndatichi wati uyu kana kudari cheko awe nyara nai ndati wawena uguru wako here muno awena uindiani uyakuno kutuzi varikaita kana ndakagara panapa kana ndakafamba apo kuzvitambisa apo panapa musatambe neni mazvizwa ndiani wako wamuza haana kuti uyero asi haana kuti uyere pindura oraiti ngatibvunze vamwe kuti vanhu vakakuvengai haana kuti uyero ari uye akadai ndichinongedza mudzimai rega tinomira titsvaga mumwe munhu waunobvunza wa kana isikapangana kana takakuvenga bvunza chero waunobvunza pavakadzi vari papa chero nongedzera nongedzera ura unongedzera pane pandanongedzera ndichinongedzera mudzimai akamira kusero boba akazoitirombedza kupindurawo handiti shurambe kunge ndanzwa zita rake ndopakaenderera ini ndati foni iyi ndopakaendera mberi nekupindurana nokuti izvo zvinotaurwa zvitaura but panopo wasvika pakuti uyu uri kuripanzwa here nhau zara nyika ndichinongedza mudzimai kunongedzera so zvinonongedzerwa imimi zvinonongedzerwa so here mimi aiwa hauna unongedzera so wanongedzera kusai ko vamwe vari kuti ndati so vati mati so rega ndimbokuudza zvinoitika kana tichiita nyaya so zvino zvatitazi pano zvatotarisa kuti munhu ataura mhosva iwe wakaita mhosva yako nokusaziva mazuva akushandisa haashandiswa tourira makadaro kuti makadaro ukadaro wakuda kunetsana neni ndinozvinzwa ukadaro wakuda kunetsana neni ndinozvinzwa kuti mazuva ndakashandisa uropa mukadzi womunhu kana zvawati iyo zvakaita kuti usaite kuti ndiite zvinhu zvisirizvo kana kunyarika nyarika ndikatasa eji noweji nomukadzi usapoti uchidaro aiwa zvakaitika mukupindurana kunaisvozvo ndinonyara mukoma wako saite nonsense sasungudze mushaiva nadiki uri kudai zvaakakutadzira pamukadzi wako haana kurara naye asi akatadza ndikwanise kumutongera changamiri ndisaka ndatouyawo kunombotera kudai anobhadhara $300 uzvinzwa here ndatonyara iwe right madheta acho anobhadhara musi wa 10 April 10 May money of payment regai ngokuudzai tichitaura nyaya uri madheta andese payment imi munatotaurwa nyaya yepayment munofanira kunge muchizonyora kuitira kuti muzobvunza muzvinzwa zvati kutaura ava vanongonyora munofanira kuzobvunzwa dheti rangu ropei raita se rakwana changamire ngechikumbiro kupotsa pamameseji zvakapotsika zvinokundoti hamungatideredzere here changamire dai wanga usina kubvira wataura zvakawanda waifanira kungoti rega ndikutaura that's why uchinzwa ndichiti kana ndisimuka pandasimuka inotaura vari mangu vari panza ndandichiti ndinzwe statement ndanzwa statement ufanira kuti kana uchitaura nyaya ufanira kuti no pandaita avhasi ro kana ndikagara pana bosa ndechingonda ndechitotamba hamupana bha ndechito zvandechitarisa one powatadza nyaya paunongedzera mukadzi wokuti iyo nopandazora mameseji waifanira kunge uramba wakadzikama but iwe ukaratidza kuti unosimba tokushandisira masimba chaiwo chaiwo uzvinzwa akufanira kudaro nditaura uchiti pamwe mameseji ani mangu muchaaonawo handitarise izvozvo ndito zvandatarisa ndikadzikadzika pawaisenzana meseji toirongo ndakuti meseji haingaende pachinoda kufa nopazara nyika padhuze nopachidemo
message inoti kana ichirasika totana munhu ari kubhuruwa kana kuti ari South Africa tuwira wanyarara iwe sadaro une mari fora unoyani wokumiswa 19 ukuchayo chiboy uzondipa tapedza nonza zvinotaura iwewe mwedzi unondoida kupi chiboy iwe akona kumuvenga asi uyu ari rungu kuti mukadzi we pandi kuti ari rungu ndepekuti zita rake raakashandisa ndosakaonedza kuti dzingai panze haifanira kushandisa zita rake achipindura munhu aifanira kana unonzi ani aifanira kuti ndina amai Mutondo ndianiko achipindura zvino kana wakuisa nengere uri kutengesa zvauinazvo zvawakapfekera hembe pachena uyo aitadza kupindura wanga wakutotadza uri rongo tikukudza izvi zvirongo hazvitwa wakaroriwa ukamuda uine zvese zvari waifanira kupindura zvakada wakunzi amai nhengi amainhengi ndina amai nhengi so uyu zvino zvakaita kuti atadze kudai pakazodzika makasangana mega airega kuchai kudya iri muchero kuziva aidya muchero pakati wacho kozi mama pindura kudhara muregerere wazvinzwa mufanira kuti kana mambo vataura uzvinzwisisa tinoona kuti misha yenyu ivakike igare zvakanaka pasina dambudziko ihama dzako idzi kuregererana mutumbo wako chi narinondora itembo pazvimbako muri vamwe chete kuregererana ndapedza dismiss inosaina kwewe